Hapana chinorwadza sekuona munhu wawaidanana naye achifara nemumwe munhu imi muchiri pakati nekumhanyisana nemapepa edivorce. Mujolo uyu aimbova mudzimai waSewicknell Chivayo, Sonja madzikanda, amai vaJohn naMinana vabvisa maposts avo ese paInstagram nepaTikTok mushure mekunge nyaya yaWicknell naLulu yatsviriridza. Izvo zvamutsafungidziro nezvemamiriro ake epfungwa kuti is she okay? How is her emotional state? Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare Panonzi Pano patinokupakwirirai dzese dziri kupisa pasocial media, mafresh ose emunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, please ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaikawo nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. If he's moved on and he's found love and maybe he wants to be a better guy for this chick, then to be honest with you, we should all clap hands and say well done. Anything to do with him in 2025 has nothing to do with me. So people shouldn't, anytime he does anything, it shouldn't be like, and Sonja. And this is also why I said, let me address this, because anything else they do post, I don't want people to be like, oh, Sonja, or let's run back to Sonja, or anything Sonja posts must be an attack to this or a subliminal to this. I think that Lulu girl is absolutely beautiful. I used to bake scones for her. I'm sure her and Wicknell will make a lovely couple. Social media yaratidza kushushikana, vamwe vachiti pamwe Sonja ari kuedza kutanga patsva mushure mekurambana kwake. Many social media users expressed concern, with some hoping that she is okay and others suggesting that maybe she is trying to start afresh after her high-profile breakup. Vamwe vahighlighta kurwadza kunoita divorce, vachiti nepo Sonja angaedza kuratidza seakasimba asiri kurwadziwa, asi deep down mukatikati memoyo wake Sonja angange ari kurwadziwa. Others reassured her that time would heal and that better days are ahead. Kurambana hakusi nyore, kunyanya kana kuine munhu akapfuma uye high profile. We just hope Sonja is okay. Don't worry, imhepo inovhuvhuta iyi.